kungwara kupinda dare revamwe. Pane munhu wandikutarisa ndichitarisa munhu anenge ane pfungwa ari kurasika pfungwa. Anemboni talent munhu. Munhu zita rake anonzi Talent abva kuSouth Africa kuPolokwane. Mukadzi wake ane mukadzi wake anonzi Charity. Ngauya apa. Kani shi taka marasha ubweresa ulifuna kushoka mankwara kani afira yamba shoka mankwara ndikaicheza ndipo shoka mankwara anga tora marasha batidze marasha ona kani achitika uyu achitwa Armando achoka Mozambique bairo doji stopea uyu adaligarawa na uyu murora adachenjeresa adaligarawa kuti kuna mwana wanyu kuno akarani bwino ifuna tikumane kusidate iyo ribokuza kuti kupita kwatacho na murora iyo ribochemana atazwara hanzi wewe unonzi Armando unobva kuMozambique ndichitarisa wangouya panapa usiri kuziva kuti uri kuenda kupi wakafonerwa nemurora nekuda kwokungwara aona kuti urwere hwamunetsa nemurume wake ndobva kufonera kuti muwe tisangane kuHarare usiri kuziva kuti uri kuenda kupi kuHarare kashe ndikashoka mankwara nyama na nyimbo hata nyama imba kamuda ku Wanya masera nikapitana Izani matako basi garai pasi Ikani matako basi furumirani Isai garai pasi kasirai Iwe Charity Buridani Wadi akumzuru Apa mjibwera radio mjifika pano pamundachoka kunja kwa dziko huko ndimo ndibwera na mabasi akutamangisa wana Hanzi kuti mudabwera ukageri Hanzi kuti muye panapa muchibva kunze kwenyika kuSouth Africa uko amusiri mere makazongobatanidzoro nemabhazi emara yakwenana Oi mudabwera pano Hanzi makangwena muchichoka pa mudafikira radio chitwa mvuma Hanzi asi muchiuya panapa muri murwendo rokuya panapa amuna kutanga kuya panapa muchibva kuSouth Africa makatanga masvika munzvimbo inonzi kumvuma kumvuma ndikuna mama wake kumvuma ndiko kuna mai ani iwe bora uno Hanzi uyapa Talent bera bani mbora mama ndinda kudzamwesa Talent hanzi uyapa ndinda kupengesa iwe aba Muchuno mudachoka mwana wamozi muchuno ndachikisikera muchuno ndatasa muchuno make chaimo makabva mwana mumwe chete ndikangana mwana ndikangana matoka kansikana kachitwa Kimbari Hanzi ndichitarisa ni mwana anonzi Kimbari ndiani Kimbari ndani mwana wedu kana mama mwana kumbara soto kana mama mwana kumbara Hanzi yoda kugutsikana kana ari murume wako uchimbo kuna mungu namiza machaka musoko Hanzi pamukuti nyepera mkisa toni amukise toni iwe ukisana kazi uchana dzorerawo mukadzi uri kuhakisira mukadzi dzorerawo naTalent iye anobvirira iyo dzorera pomwe amudzokoroze muri aona Robert kuti kisinga ende Hanzi aramba kuti kisi inogona kupeperuka nemhepo ndovaigama nerurimi kuti aoedzera mukano wapata nyumba munonza muchiririwa munyumba Hanzi kuvapa imba izvezvi nokupenga mhere mumba munonza muchiririwa munyumba munonza muchichemwa mumba imo munhu yekupenga ikoko buru iwe uripo pase kopo buru pase okay iwe Armando iwewe Armando ai sim
Okay. Mukazi wangada kwatira udabara mwana mmosi na uyu. Mukadzi wangu akarora iwe Armando ukangoita mwana mumwe chete naye uyu. Uku ng'ambo una mburi zako. Kumhiri kwaunobva kuMozambique izvezvi utone dzimwe mhuri uku. Amai acho aitwa Febi. Amai vake Talent vanonzi Febi. Ndidzo rini? Wakasiyana nawo ukangoita mwana mumwe chete. Ikari manja ite manyemwe. Hanzi nyamuna nyimbo imodzi. Hanzi chimba kambo 1. Andite manyemwe. Tazu anobata. Aiwa, Tazu anobata. Tuzura bvutsu zoti. aiwa, Tazu anobata ega. Aiwa, Tazu anobata. Aiwa, Tazu anobata. Aiwa, Tazu anobata. Aiwa, Tazu anobata. Uku anya numba kulibe. Hanzi ndikamboru kuimba zvakanaka asi vanoridza vacho vakuridzira uyanga. Vanapita kumazi. Hanzi Vanapita kumazi kulibe. hanzi vengoma hapana vakaenda kumvura vapo. Kwasala chibo. Odi. Waenda kale kaloya. Odi. Kwasala chibo. Odi. Waenda kale kaloya. Odi. Hanzi nawe ndiri kuda inini. Iwe Talent. Iwe Talent. Apa mana masiku akuti varoini andikangana ana mwezi munayi uyu. Hanzi apa ane mazuva haasi kutaura anenge atova nemwedzi inotosvika ma4 months. Kani yako imodzi. Nhau yake imwe chete. Inango yakumenya zvakutaka zvire. Hanzi imwe yachona nhau ndeyekutsvagira yega imwe yekubhema zvinodhaka. Inango kani yake ndeyasatanizini mu. Imwe yachona ndeyesatanisi. Mutu wadachita naye wadajoina naye uyu. Asi ane munhu akanojoina naye satanisi. Vazungura ndengane zinashi. Mutenderedze. Amutenderedze mashure wake. Iwe rifuna matako mani bora makupora. Hai wadomurwara kwacho mani. Ndira kuenda zinashi. Iwe Talent. Ah, Gwanyundo. Security. Abuna manya madarashi. Ya imani. Apa pana shishtirina sojanga pana kadzina kana nakachinembo pa sojanga. Ndano poko nembo junior. Hanzi ndichitarisa pagirazi teremunzeko. Hanzi ndakatarisa girazi randakabata umu. Maoko mangu ndiri kuona pane zita riri kubuda asi zita racho riri kunzi junior. Yangana zvakaita tsapata dzakatasangana. Kana panda kana pasha. Hanzi tasemaka zvoita tsoka dzake. Kakaromba kakomana. Satanism revered yangana. Aya kwanza dzikama matsoka dzake Saka mutsapara mubhuchu kama angachidatso mubhuchu mu. Hanzi kana akapfeka saba achisakunze apona. Apa akunyara. Akunyara tambisa toona zvachiita. Hangadzikambe kuti bhutsu tsoka zvadzinoita bhutsu. Aiwa akunyara. Hanzi apa akutonyara. Iwe junior upon. Junior. Ishamwari yangu. Ishamwari yawaiziwa. Zvino apa. So tufuna ku makwa shiri. Bro pinao kuserukani watireze wafungaize makwara.
kufunza mankwara unofana kuti azambe kuchiza eka Riverdale zvaadachita na Junior kwadapaniswa masatanizini yawo kwadaisa masatanizi ini nawo satanizi titenenyebezi so ndifuna kuti makani imara Riverdale padechi afuna kuti acheza Riverdale zvaadachita kwaitenga zvimasatanizo zvanzi zvandida kuti uiteyo shiri ndoda kuti utenderere kubatidze marasha obatidza marasha ndoda kuti ozowapfungaidzira mushonga wazukuru ava ndoda kuti ataure ega talendi kwaakaita usatanisi onyatsotsanangura kuti chii chakaitika hanzi mukomana asimuka hanzi ane waiti akadai so asimuka wachokabona hanzi wabva kuti kubona kubona hanzi uro muno mumebhorini una ngazi une mukadzi ugarani na mkazi ke haugani mukadzi ke tangurani enda ai kurambana chabwino hanzi awa ndinotenda ndina familia yavanhu kuona ita zvanekoseo ndiponi aita zvakobiri nie hai ndikuona une hama yako inoshanda kumari ndiani mukoma here muningina aita zachani hanzi anoita nezvemukoma wako ai hanzi okay uyu Armando akapita pandiri pekuchizangani yake mawaza tamanyozo hanzi uyu Armando ndangoti muende ndisina kutaurawo nhau yake yeArmando mangwana anozodherera anozowana ukaona awata aikwata machikupata yongani yaufiti ava hanzi uri kuona Armando vanhu ava kwavanga variwo futi ava vaigara vachifamba kumaprofita kung'anga vachitokubata nenhau yeuroi asi afuna kuti kutsudzura pamwana uyu paribe iwewo asi handinoda kuti ndikusunungure zvakare paurwere hwomwana uyu hauko ipapo wa una ufiti udapanda mangwayo ya dimba yakurima hanziwo nhau yako yeuroyi wakauromberawo wegawo inhau yekurima nhau yemunda yekurima ndamfana kudliwa kane wakatarira unosawo chirimba iwe waridani hanzi wati kudii ndamfana kudliwa neshiri unoisawo chirimbani chibati hanzi ndakaisawo chikirimbani aya mangwaro labasa nani hanzi mushonga wako upuhwa nani iwe ndakangoudziwa chiti ukadai zvino auno asi udabata mangwaro akurima asi wakabata mushonga wokurima kai ya ndakabata iyo mangwaro adabata wana mangwaro adabata hanzi kona mushonga wakabata munhu wada uziva unotenga mparanje hanzi wakaudza rozi unotora umenya kona yauku umenya kona yauku hanzi akanzi unorova kona iyo orova kona iyo orova kona iyo orova kona iyo handizvo riri handizvo here uri mvura uri mvura wakabereka naye talent ndakuti uzofanira Febe akuchenese panyaya ya talent kuti ahupo ndizvona imuzukuru iwe achimbodikira mtsikana iwe hanzi iwe pamakwara asi waipita uja makwara musana wose pakumenyaka ufana kumenya idati tototoso hanzi asipoenda kunopuhwa mushonga iyi mushonga waitopuhwa kutanga wadya musana nekuti mushonga chaitoshanda chinhu chatotanga chatombomira kuti chishande ndizvo here ona iyo Armando hanzi Armando apa yokucheneka mhamvu anango asikana akafuna ide tototo iyo ide tototo wakupinda kamenya kudimba iwe hanzi Armando ewe simba rako uri kushandisira munda vasikana vakawanda kushandisirwa simba uri kushandisa munda zvinoita here saka sekuru vanga vakaitwa kuti Armando oda kuzobvisiwa omudimba wausiraitika handina kukuvadza hanzi wakatoipa nasekuri urowafokona idzi
Uya urojifuna yewe, uyu akucheneka. Hanzi okuida ke. Diga. Yewe ufuna nini? Hanzi wao ausikuda wewe. Ada kusigonda turu kwese. Goandu ne gogo na sekuriwe. Hanzi pa urero omwana upo asi gogo yako ngoshenza munda munayo ida kuzobviswa futi. Diga mbuda msikana. Iwe, iya kumenya makona waifuna. Hanzi unoidere. Okay. Gadzira Ndifuna kukonza, ndokolo kukondo. Ndoda kugadzira hapo muzukuru tenderera kusero. Enda funga iso. Komurorongo singarote dzimwe dzenguwa bobo yatizare. Ndokolo. Ivaro.
Basi manakidzo. Fidi ndapata. Waro ndabata. Mombo ndapata. Mahure ndabata. Baba ndapata. Mbava ndabata. Mahure masiya mamwe. Yabatiwa. Sasa. Mamsoroi. So, hapa ndafuna kupasa nango mankwala, kunaenda kufunda kupenga huku, kunaenda kufuna kurosewa, kufuna kupendera nango na nyanga zao za rakara tukuseru, kufuna kupala za nyanga zetu shoke. Saka pari zvinezvi ndakutora nguva yekuti ndichienda kuseru. Pane vanhu, pane mpengo yakawanda yada kurapwa dapiwa mushonga. Kune vanhu vane zvidhoma zvavo zvikwambo zvavo zvavakachengeta, kune vanhu vane tsvimbo. Vanoda kuti ndipendere matare yavo kuseru. Kuna nango achoka utari. Kune vamwe vabva kure. Ndifuna kumaliza ngani yao. Ndinoda kuti nhau dzavo ndidzipedzise vadzokere kumba. Mamba fara. Manzwa mashoko andinawo here. Asije mchoka kwa ushakujini mchoka wangu no. Asi inini kubva kwangu kuno. Na uri munasema na kuimisa kurasa matako. Musamire henyu kuta Zunza